Yeah. Umbonyatsoona zena dzema streets idzi. Street inori sawira rinonzi Kudzanai. Kudzanai. Then iro rebasa iriro rinonzi Chiedza. Yeah. And tiri muchipadzi ani. Muchipadzi imomo. But ndiri kuona kuti Kudzanai naChiedza hazvina kuonesa zvakanaka. I think pane zvaiti paponeka kudanana mukati tange manyatsokuritsa pachiri aya mazita evanhu mazita evanhu aipa street mazita mazita ake mazita rake kana aya mazita evanhu like same zvakangoita mbuya nehanda pavari munhingirikini mutauni paya pavanomira paya pavakamiswa pane mbuya nehanda chii paya unopaziva ndo pavaiwanzomira vachiri alive saka wabva vanomiswa ipapo vachimira ipapo ndizvozvo saka ava vainge variwo vaipisawo mumaraini imomo tikobati Chiedza naKudzanai uri kuna Kudzanai tikaenda kuna Chiedza uri kuna Chiedza ndiri kuenda kuna Chiedza anenge akuenda kuna Kudzanai handituno ndo pava vangonzi Kudzanai Chiedza Kudzanai ndo pane mastreet ndo pakabva ndizvozvo zvimwe chete tienda kuna mbuya nehanda kuti ndi mbuya nehanda varipo paya mangwana saka dotinonowaona ayo ndokwatitori muroad sofa don't mind transport wangu isiwawo kana uchitungwiza aiwa unoza hazvinetse kungonomira chete ngoitangonopoto chimira chete pana top actor pana tuka I like it. I like everything that happened. What happened? But yeah, whatever happened, I like it.